Kana pane zvaunoda unoita sei? Unokumbira zvakanaka. Ombera, ombera, ombera. Ndinokumbira nyama. Ombera, ombera, ombera. Ndinokumbira hai. Ombera, ombera, ombera. Ndinokumbira mvura. Kana pane zvaunoda unoita sei? Unokumbira zvakanaka. Ombera, ombera, ombera. Ndinokumbira kuenda kunze. Ombera, ombera, ombera. Ndinokumbira kutamba nebhora. Ombera, ombera, ombera. Ndinokumbira kuchovha bhasikoro. Kana pane zvaunoda unoita sei? Unokumbira zvakanaka. Ombera, ombera, ombera. Ndinokumbira kunyora. Ombera, ombera, ombera. Ndinokumbira kuverenga. Ombera, ombera, ombera. Ndinokumbira rubatsiro.